Muri yeZimbabwe makadini zvenyu? Ndinovimba ndokuonai muri pakusununguka nepakufara umwe neumwe. Ndiri kuda kuti tizame kumboadresa kana kutarisisa nyaya yakaitika nezuro. Chekutanga ndechekuti ndinotenda Prophet Makandiwa nepurogiramu yavakaita nezuro, that spiritual exercise yakabuditsa zvinhu zvakati wandei ichionesa vanhu kuti zvii zvinoitika pakuprofita. Vanoona here vanhu kata vaone? Tiri kuti isusu kana makatarisisa vaMakandiwa vanotaura kuti things that do not concern the spirit, kana dangodai vanga variwo vakamira patata kamirawo paipai kuvapawo board vakaadhimitawo kuti ndaitotadzawo sekutadza kwamaita sei kwamaita. Ini ndikati rega ndizame kutsanangura kuti chiprofita nemaonero andinochiita inini saprofeti tendai ndinochiona nenzira yekuti chiprofita inzira yekukonekta naMwari musiki wazvose, anova ndiye mupi weupenyu. Mwari anowanikwa ari muspirit, Mwari mweya. Saka tiri kutaura zvemweya. Chiprofita kana tichibvunzira tinobvunzira pazvinhu zvemweya, ndo pane nyaya hombe. Hatibvunzire zvikanzi mota ikanzi yafa, hatingadane muprofita kuti abvunze kuti sei mota yaita sei yaita breakdown. Tingatodedza makanika akadziza nezvazvo. Saka kategori yanezuro iyi haisi kategori yechiprofita, ikategori yemashiripiti, ikategori yefeja yenjuga, yekuti panze pane 1 million. Pane 1 million iri kuhwiniswa feja. Ende feja iyi yakanga yakavhurika kumunhu wese, kunzi wese anoda ngaasvike, whether false prophet, witch doctor or a real prophet. Muchatarisa imi kuti vaMakandiwa vakataura kuti haikona kusororodza vamwe vangu ava, asi ndikuona kuti vamwe venyu matopa mberi kutoendera mberi ndekuda kushoropodza, asi vanoziva zvemweya vachaona kuti taizama kuda kuti kudii, kuti hatikwanise kuprofita pachinhu chisingararame. Hatikwanise kuita chiprofita pachinhu chisingaite sei, chisingararame. Saka izvozvo ndo zvinhu zvekuti kana dai tikada kuti titange kutsanangura nyaya iyi, chinombonzi chiprofita chii, tinotora kuti spiritual connectivity ndo inenge ichidikanwa ipapo. Spiritual connectivity zviri kutaurwa pamusoro peupenyu zvatisingaone isu nemaziso edu, ndo zvatinotsvaga kudenga kuti tingakwanise kuzviwana sei through spiritual means. Zvichidenga rinobvunza kuti zvineni here mukati, handiti zvineni here mukati, zvine denga mukati, ndo upenyu hunowanikwa kungava kuprofita zvenyika zviri kumaramirwa kuita vanhu, kwete kutarisa kuti mumwe mune mabinocular here. Uyezve zvingaita here zvekuhwiniswa. Mukatarisa imi vaMakandiwa vanga vari so sure kuti hapana munhu anokwanisa kubvira akwanisa kutora kana mari iyoyo kana kuona zvichange zvirimo muhumwe, nekuti mweya hausiriwo mashandiro aunoita. Mweya une nzira yawo yekushanda, chiprofita chine nzira yacho yekushandiswa. Saka muchaona kuti zvinhu zvese zvisina upenyu mukati zvinonetsa kuti zvinge zvichikwanisa kududzirwa. Chiprofita chinodudzirwa chine upenyu mukati. Pari zvino ndombokusiyirai zvishoma izvi, tichange tichitaura zvakawanda, tichionesana pamwe chete nekudzidzisana munguva dziri kuteera nedzinoteera mazuva achipindana, tichionesana kuti tingakwanise kurarama sei zvakanaka
tichikwanisa kubvunzirawo zvakanaka zvinombofamba sei kuti tinge tichikwanisa kuona sekutaura kwatakaita tichitotiwo pamberi pevanhu tinokwanisa kuona tichange tichionesana kuti uzive kuti munhu unoona sei, ukwanise kudzidza kuti munhu ungakwanise kuona sei, kulinka nespirit. How can you link with your spirit and see zvinhu zviri hidden but of life, anditika but of life, kwete feja. Anditika